Gwenzi rinofuta pasina moto ini ndochka, ndochka, ndochka. Hello boys and girls, welcome to this edition of Lessons from the Patriarchs and the Prophets as we learn from the patriarchs in the Bible and the prophets in the Bible. And today, I think you almost know what we're going to talk about. We are going to talk about Moses, the man who used to stammer, but God was able to use him for great and mighty things. Remember, when Moses was born, little boys were being persecuted, but his sister and his mother made sure that he was kept safe. And you know where they put him? They put him in a basket made of reeds and put them in the river. And guess what? The daughter of Pharaoh saw Moses and says, wow, what a beautiful baby. And they kept him. What I like about baby Moses, while he was no longer a baby anymore, because he was put in the hands of Pharaoh's daughter and he had all the delicacies of the house of Pharaoh, and he was actually going to be one of the heirs into the house of Pharaoh. But Moses never forgot where he came from, because remember when he saw the children of Israel fighting against each other, he said, how can brothers fight each other? But when he was known to be a true Israelite, he ran away and he went into the wilderness. But when he was in the wilderness, that's when God showed himself unto Moses. What I like about this experience, when he saw the burning bush and it was not even consumed and he was in the presence of God, you know what he said? He said, the place where you are is very holy. Remove your shoes. And he did exactly that. But God wanted to use Moses for great and mighty things. And he says, my people are in dire stress and in need of someone who can redeem them from their situation. Let me tell you, when you cry to God, God is surely going to send help. And Moses went to see Pharaoh and told him that the God of heaven has said, let my people go. God never wanted us to be captives of the situations where we are. We are captives of difficult, different situations, but God would want to set us free. And when God sets us free, we will be free indeed. And God used Moses. And remember, when God sent Moses, Moses was so scared. He said, God, I cannot speak. I stammer. I have nothing. And God said, I am going to use you in the way that you are. And of course, what is it that you have in your hand? And he said,
just a rod, and God said, I will also use the rod. Let me say something. The limitation is only in your mind, but God can still use you in different and mighty ways, even in a way that you think it's only a limitation. And God does not want to use great and mighty things. Whatever you have in your hand, God can use it to do great and mighty things. While you remember, Pharaoh refused to let the children of Israel go. And God had to do a 10-plague series on Pharaoh until Pharaoh says, well, I can't keep the children of God anymore. Please, Moses, take them to the promised land, the land that flows with milk and honey. And as they are going to the promised land, they had so many difficulties along the way. One of the biggest difficulties was when the people left Egypt to go to the promised land. The mind was still in Egypt, even though they were physically going to the land that flows with milk and honey. Let me tell you, boys and girls, one of the great things that you need to do is to renew your mind, that you might set your things on God and God alone. That's when God can truly set you free. But eventually they got to one of the biggest hurdle that we find in the story of Exodus. It was a big sea. It's called the Red Sea. And the children of Israel cried and said, but God, what have you brought us in the wilderness to die? And Moses reminded them, hey guys, did you forget it was God who gave you manna that came from heaven above? And your clothes have not even worn out. Your shoes keep growing as you grow. So God is able to do more than enough for us. And God said to Moses, use what is in your hand. And he pointed at the Red Sea, and the Red Sea parted. And the children of Israel walked on dry ground as if there was never a sea. And remember what Moses says. He says, see the salvation of the Lord today, and fear nothing, because God is with you. Well, boys and girls, what are the lessons that we can learn from this part of Moses? Number one, when we are dedicated to God, God will save us. Even though children were being persecuted, but because Moses was dedicated to God, he was kept safe and sure. Number two, let me tell you, boys and girls, we need to be faithful to the mission of God. No matter the pleasures of this world, we must not refuse our faith in God. But Moses chose rather to suffer affliction than to be called the son of Pharaoh's daughter. Not only that, Moses was able to be used by God amidst even when he considered himself not worthy. Our worthy of God's work is not according to the men's eyes, but it is what God sees in us. We might not see our potential, but God is able to see what we can do. And finally, I want to encourage you, boys and girls, do not be afraid of the situation that are around you. Surrender your will to the will of God. He will part the Red Seas of your life, and you will see the salvation of God. Remember, always be connected to God, and he will do mighty and great things. And just use what God has already given you. For Moses, it was just a stick, and God asked him, what is in your hand? So I ask you today, what is it that God has blessed you? Use that to see the mighty works of God. God bless you as you continue to be used of God. Amen. Moment
Savior, precious Redeemer and friend. Who would have thought that a lamb could rescue the souls of man? Oh, you rescue the souls of man. Counselor, Comforter, Healer, spirits we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we hopelessly lost our way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Almighty infinite Father, faithfully loving your own. Here in our weakness you find us, falling before your throne. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Korinde vokutanga chapter 1 verse number 18 to 21. 1 Corinthians chapter 1 verse 18 to verse 21. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kune vanoparadzwa, asi kwatiri isu tinopona isimba raMwari. Nokuti zvakanyorwa zvichinzi, ndichaparadza uchenjeri hwavakachenjera, ndichakonesa kuziva kwavanoziva. Wakachenjera uripiko? Munyori uripiko? Muiti wenharo wenyika ino uripi? Mwari haana kuita uchenjeri hwenyika kuti uve upenzi here? Nokuti nouchenjeri hwaMwari nyika nouchenjeri hwayo zvaisina kuziva Mwari, Mwari wakafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese neupenzi hwokuparidza. Nokuti vaJudha vanokumbira zviratidzo, vaGriki vanotsvaka uchenjeri, asi isu tinokuparidzirai zvaKristu wakaroverwa pamuchinjikwa, chigumbuso kuvaJudha neupenzi kuvahedheni. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nokuti muri Mwari. Mazvita maune kutiunganidza pausiku hwanhasi. Mune chirevo chamunoda kureva kuti titore nhano tichiswedera kumuchinjikwa tiponeswe. Chivai nesu nokusiyana kwamazera. Taurai shoko richave nechirevo kwatiri. Zvaitwa zvapera Mwari mataura. Shwiro yedu ndeyekuti titore zhira yokuponeswa. Ndomuna matodo kutenda muzita raKristu Jesu. Amen. Toda kutenda soro wenyaya pamanheru anhasi unoti kunyangwe kune rufu, seri kwacho kune mufaro. Choona kuti mukati megwendo gokurarama
pane zviro zvizhinji zvinorwadza vanhu. Chimwe chezvinhu chinorwadza vanhu inyaya yerufu. Nhasi muviko werufu ukauya, panouya mumwe wakafanana newo mangwana. Hakuna munhu anoti ndajaira rufu saka zvichandirwadzi. Saka nyaya yerufu kunyangwe kumazera matoko yanyaya inorwadza munhu wese, asi pakurwadza kwacho yanyaya yonyanyojairika mukutaurika zvaisaisika zuro. Ndorangarira tichikura kwainzi kukafiwa hakuna mwana waitendedzwa kuenda pamariro, but nhasi vana vachitotamba mahumbwe vanogona kutoti tongoti nhasi pafiwa, kureva kuti chinhu chapinda mukati mavanhu zvakanyanya zvakadaro zvekuti kunyangwe nevana vakupa hurukuro pamusoro pazvo. Isaiah chapter 5 verse number 14. Isaiah chapter 5 verse 14. Toda kuronda pfungwa yekufa tonopedza tiri patariro seri kweguva. Verenga 14. Saka shiori rakawedzera kukara kwaro nokushamisa muromo waro zvikuru. Vakakudzwa vavo navazhinji vavo navanozvikudza vavo navo vanofara pakati pavo vanoburikiramo. Mwari vakombere kuverengwa kweshoko. Isaiah iri kuti saka shiori rakawedzera kukara kwaro. In other words, you can substitute vara rakati shiori woti guva. Saka guva rakawedzera kukara kwaro. Zvikanzi vanokudzwa vavo vose vanoburukiramo. Munyori ari kuti nyaya yekufa haichinei nekurispekta kunyangwe zera. Ndosaka uchiona pwere nhasi dzinofawo. Kare vanhu vainzi vari kufa kazhinji, vatana vakura vave nemakore mazhinji vachirarama panyika. But nhasi handizvo zvaakuitika. Munyori achienderera mberi anoti vanokudzwa vavo naivo vanoburukira mushiori. Zvoreva kuti nyaya yerufu hairispekte chero status yaunayo mukati menharaunda. Chero vanonzi ihuzvi vane mari naivo vanofa. Saka guva rogamuchira vanhu vakawanda kudarika zvaraita zuro, kureva kuti nyaya yerufu yanyaya yazara pasi rose, kusanganisira pavadoko, vanowana, vanoshaya, vanhu nje vasina zvavanokudzwa nazvo nemhaka yei guva rakawedzera kukara kwaro. Kana uchiverenga bhuku ravaroma rinoti nokuti tose takatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari. Kana ichida pane chimwe chitsauko inoti nemhaka yaizvozvo mubayiro wechivi ndiro rufu, kureva kuti nemhaka yechivi chiri pakati penyika rufu ruri kuramba ruripo pakati pavanhu. Ruchiramba ruri pakati pavanhu ruri kukonzeresa zvinhu zvakawanda nezvakasiyana. Ndo zvatinoda kuronda muzuva ranhasi. Rega tiende pabhuku raJob. Job chapter 21 verse number 23. Mumwe anofa achine simba rake rose. Mumwe anofa achine simba rake rose. Akafara chose norugare. Akafara chose ane rugare. Mazamu ake azere nomukaka. Mazamu ake azere nomukaka. Mwongo wamapfupa ake wakanyorova. Mwongo wamapfupa ake wakanyorova. Bhuku raJob richinyora rinoti umwe unofa achine simba rake rese, kureva kuti umwe anofa ari pamayouthful age ake, zvikanzi akazara nesimba, very energetic. Kana mukati mune zvamunoda kuita vanotomukira pamusoro nokuti vachiri kutemwa dzinobuda ropa. Abvaendera mberi akati umwe anofa mazamu ake akazara nomukaka. So in other words, Bible riri kuti death does not respect vatete, kuti mune musvava achiri kuyamwa pamuri munogona kufa mukasiya svava ichiri kuda mukaka. Achienderera mberi ati mumwe anofa akafara chose.
vanhu vane rugare. Many times I've heard kuti vanhu vachibva pakuchata vamwe vari muzhira kuenda kuhoneymoon, mufaro wakavazara, accident inovabata, vamwe votsakatikira ipapo. Saka Job ari kuti nyaya yerufu hairispekte maevents atiri mukati mawo anogona achitifadza. Mumwe unofa akafara chose. Verenga. Mumwe anofa ane shungu dzomwoyo. Do Bhaibheri riri kuti waronga une shungu kuti kana ndikaita chakati ndichaita chakati. Chinhu chinonzi rufu hachinei neshungu dzomwoyo dzaunadzo. Umwe anofa ane shungu dzomwoyo. Yabvaenderera mberi ikati asati atongoravira zvakanaka. Handizivi kudhorobha, but kumamisha ukaenda Gokwe ndokwandonyatsoziva. Vana mai vanoita marikicho. Pavanoita marikicho vari kutsvaka mari yekuti vadzidzise vana. Pavari kutsvaka mari yekudzidzisa vana, vari kuti dzimweni dzenguva mwana wangu akadzidza akapasa akaita basa achakwanisa kuvandudza upenyu pakati pemusha. Ishungu dzomwoyo zvikanzi asi mumwe anofa. Shungu dzomwoyo dzakadaro dziripo asina kana kutomboravira zvakanaka. Zvoreva kuti mai vanogona kudzidzisa, vadzidzisa mwana odoshanda, vasati vatengerwa choro 2 kg yeshuga, rufu rogona kunoka pamuzinda wavo, vakatofa zvikarova. Shungu dzomwoyo dziripo asi chavakashandira chisati chazadziswa. Tererai maiguru, chinhu chinonzi rufu hachinei nokuti makambopiwa zita mukati meraini nemhaka yekuti maimanya next door muchitsvaka shuga kuti mubikewo tsvutugadzike nevamwe. Chinonzi rufu chinosvikira munhu wose anazvo nasina. Verenga. Zvikanzi ava vanhu vose ava vanorara pasi pamwe chete paguruva, kureva kuti ane mari nasina vose vanofa, akawanikwa nasina vose vanofa. Dai rufu rwairespekta, rwaigona kurespekta mayoung couples ari pakati pavanhu kuti tafunga hedu kutora munhu but rega timbosiya ava vamboenjoya zviri mukati memuchato, asi mumwe anohwengeshurwa vasati vanakidzwa zvokuendepi, vasati vakomborerwa choro nomwana, mumwe anofa asina kuravira zvakanaka. Saka chinhu chinonzi rufu chinogona kunoka pamadhozi edu any day, any minute and any second. Ndomhaka bhuku raPsalms richiti tidzidzisei Ishe kurava mazuva edu. Nemhaka yei rufu rwagona kutishanyira takarivara rukatotitora zvikatopera. Rega tiverenge pfungwa inotevera. Enda kubhuku raMuparidzi chapter 9 verse 4 na 5. Muparidzi chapter 9 verse 4 na verse 5. Yes. Nokuti kana munhu achiri pakati pavapenyu vose, nokuti kana munhu achiri pakati pavapenyu vose, achine chinhu chaangatarisira, uyu munhu achine chinhu chaangatarisira. Imi mose makateerera pamanheru anhasi, ndimi muchine chinhu chamakatarisira. Ndimi munogona kunojoina nyaradzo nokuti muchiri vapenyu. Ndimi munogona kuaplya mabasa muchinyora maCV nokuti muchiri vapenyu. Saka bhuku Muparidzi ari kuti kana munhu achiri mupenyu ane zvaangatarisira. Nemhaka yei imbwa mhenyu iri nane kudarika shumba yakafa. Zvoreva kuti maiguru nhasi muchiri vapenyu munogona kutarisira kugadzirisa ukama naKristu nokuti muchiri mupenyu. Kana pane nguva yatofanira kushandisa kugadzirisa ukama
kana kuumba ukama naKristu inguva yatichiri kudanwa kuti vapenyu nemhaka yei seri kweupenyu kunotevera rufu. Verenga. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Imi vapenyu munoziva kuti muchafa. Ndozvinopa mai kuti unzwe vachihlikidzira vana vachiti zvamuri kuita nemidziyo yangu izvi hamheno yenyu kana ndikafa. Matambiro amuri kuita nenayo rangarirai ndiri mutoro. Ndo statement yamadzimai. Vanoti ini ndiri mutorwa mukati memusha uno hamugoni kutamba neni zvamunoita neverudzi rwenyu. Kana ndikafa muchazviona. Chinopa kutaura izvozvo inyaya yekuti munoziva kuti muchafa. Inzwaka. Chinopa kuti ndoda kuvaka zimba rangu iri kuti kana ndafa vana vangu vasasare vachitambudzika. Ndechekuti uchiri mupenyu unoziva kuti kune rufu ruchatevera. Kana Kristu akanonoka kuuya mukana wekuti iwe neni tife wakaringana. Ikati kudi vhesi kumberi. Asi vakafa havana chavanoziva. Asi vanhu vakafa havana chavanoziva. Verenga. Avachero mubayiro havachina. Havacharangarigwi. Yes. Rudo rwavo, kuvenga kwavo, godo ravo, zvose zvangova zvapera hazvo. Zvikanzikana munhu achinge afa, uyu munhu haacharangarigwi. Rudo rwake, kuvenga kwake, zvose zvangova zvapera hazvo. Terera. Chaunogona kushandisa mukana wekuve mupenyu. Paunogona kuudza mudzimai wako kuti amai nhasi magona kubika panguva yauchiri mupenyu. Paunogona kupresa murume wako kuti baba bhurukwa rakakufanirai iri panguva yekuve mupenyu. Nemhaka yei kana vafa mukana wakadaro wavhagwa. Verse 9. Chimboverenga verse 9 na 10 inoti kudii? Gara nomufaro nomukadzi wako. Ndohwai vakarovorana. Vhesi yati gara nomufaro nomukadzi wako pamazuva aya eupenyu asina maturo. Halo? Tererai vari mumuchato. Nguva yekuudzana zvinofadza inguva yanhasi mose muri vapenyu. Nemhaka yei seri kweguva hakuna mashoko okufadzana. Hapana anzwa. Oza pane vanhu ndakambosangana navo vekuti mai vabikawo zvakanaka, baba vapiwa nguva yacho kuti vadye. Pavanodya instead yekuti vati mai mabika chikafu chinonaka, vanoti ndiano nhasi azoita tsitsa kudzidzisa. Such comments dzina zvadzinoita mukati memhuri. Baba vanhasi vauya vakafara vokudananira kuzvagwa, Maria waswera sei, hatibvirei musaita sepwere. Zvoitwa navanhu. Terera bhuku richinyora rati gara nomufaro nomudzimai wako mukati memuchato mumazuva asina maturo. Nemhaka yei rufu runotevera. Pane vanhu vari kuzvidemba vari kutoti dai takashandisa mukana wemazuva atakanga tiri tese, but dai yakungoshanda paisingagoni kushandura zvinhu. Rega tiverenga pfungwa inotevera. Enda kuna Job chapter 14 verse number 21. Toda kuhwa pfungwa dzakanyorwa mukati meshoko raMwari. Verse 21. Yes. Vana vake vanokudzwa iye asingazvizivi. Kana paitika rufu, pane zvinhu zvakavanzigwa vakafa. Zvikanzi vana vake vanokudzwa asi haazvizivi. Mwana kana baba vakafa ari grade 7 akasara akashinga nechikoro akadzidza akaita maology nemaizim akazopromotwa pabasa, anokudzwa asi havazvizivi. Kureva kuti zvichazikanwa navanhu vari panyika yavapenyu, asi vafa havachine rupandi pazvose zvinoitwa panyika yavapenyu. Zvikanzi kudi kuseri.
vanoderedzwa asi haone vachiitirwa izvozvo. vanosara vachideredzwa asi havoni vachiitirwa izvozvo. Vanhu vazhinji, especially vabereki, vane hanya nerudo nevana vavo. Ndosaka uchiona mai vanoprifeya kupfeka matenesi anoburisa zvigumwe pazhe vagosadharara kushanda vachizama kuti upenyu hwevana huvandudzike. Vagoita zvose musimba ravo zvavanogona kuti mwana achengetedzeke, asi pavanofa zvavakashandira mwana, chero akauya akatokwa nedzimwe hama, havazivi achiitirwa izvozvo. Vangani venyimi vamunoziva kuti panguva yavanga vari vapenyu vaishinaira sei kuti mhuri dzavo dziite zvakanaka, but mushure merufu vakauya vakangobvutigwa zvinhu zvikatongopera. Hakuna musi watakaona mai vachidzoka kumakuva kuti kwamakuitei pavana vangu nemhaka yei, vakafa havachina mugove panyika yavapenyu. Saka zvinogona kuitwa nomunhu ngazviite panguva yavapenyu nemhaka yei, dai asevenze kuseri kwerufu. Inzwai bamukuru, kana mune zvamunoshuvira kuita chitozviitai muchiri mupenyu, nokuti kana mafa zvinenge zvapera. Pamusoroyi kune mhuri dzakabvakanyurika. Muripo here? Vanhu vasinganzwanani kutanga munuclear family kuenda kuextended family vanoita sevachapedzana, vane godo pakati pavo, vane kushorana pakati pavo. Gadzirisanai muchiri vapenyu. Ko unomuvengerei? Zvaunomushuvira rufu chii chaakambonyanya kukuitira chisingaiti kuti mutaurirane? Nhai mai guru, ava mai nini vamakarogwa navo mambonyanya kuvavenga zvakadaro chii? Nhai miba munini, ko mambonyanya kushungurudzika zvakadaro kuti mugadzirise nyaya pamusha nemhaka yei? Gadzirisanai muchiri vapenyu. Dzimwe dzenyaya dzakukunetsai nhasi dzaifanira kunge dzakagadzigwa mese muchiri kuverengwa panyika yavapenyu. Enda kuna Psalms 115 verse number 17. Psalms 115 verse number 17. Yes. Verse 17. Vakafa havarumbidzi Jehovha, kunyange ani nani anoburukira kwakanyarara. Vakafa havarumbidzi Jehovha. Udza munhu ari paside pako kuti sarudza Kristu nhasi. Bhaibheri riri kuti munhu akafa haarumbidzi Jehovha. Ndina dzimwe hama dzangu dzinoimba zvinondinakidza. Ukavahwa vachiti mumureverere mumureverere, kana mobvunzwa muti wainamata wesvondo yake. Musanyarare fanira musingaizivi, moiziva imbai nokuti moiziva. Kwanzi kana muchibvunzwa muti wainamata, as if Mwari haazivi vanomunamata. Rangarirai nerimwe zuva mudzimai uyayo anoti, imi munoti kuJerusarema ndokotonamatira, but madzibaba edu ainamata pagomo iri. Dohwa Jesu achipindura anoti, mhoi yakwana zvino nguva yokuti vanonamata vamunamate mumweya nomuzvokwadi. Saka hakuna kureveregwa nokuti Mwari vanoziva vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Terera, kwanzi vakafa havarumbidzi Mwari, chero ani nani anoburukira kwakanyarara. Zvoreva izvo kuti sarudzo yokunamata Mwari gogo inoitwa nhasi. Pamusoroyi vanogona varipo paungano yanhasi vachiri kudembera panyaya yekusarudza Mwari. Terera hama yangu, mangwana inhava yebenzi. Who knows? Unogona usisipo. Sarudza nhasi kunamata Mwari nezvire yakafanira nokuti usiku unouya. Psalms chapter 6
verse number 5. Teerera unzwe zvinotaurwa mukati meshoko raMwari. Chapter 6 verse 5. Nokuti parufu hapana achakurangarirai. Nokuti parufu hapana achakurangarirai. Ndiani achakuongai pashi? Ndiani kwanhai Mwari achakuvongai pashiori? Kureva kuti kana munhu afa haagoni kunamata. Ndosaka vechivanhu chokwedu vakakwereta statement inoti seri kweguva hakuna munyengetero. Nemhaka yei kana munhu afa haagoni kuita sarudzo yokunamata Mwari. Zvongoreva izvo pachena kuti iwe neni nhasi ndo patinogona kunamata Mwari. Rega tifenge pfungwa iyi tisiyane nepfungwa dzakanyogwa ipapo. Enda kubhuku raJohn chapter 5 verse number 28 na 29. John chapter 5 verse 28 na 29. Verse 28. Yes. Mushashamiswa naizvozvo. Musashamiswa naizvozvo. Nokuti nguva inovouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa inzwi rake. Vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Bhaibheri rabva rati, hama dzangu, regai kushamiswa naizvozvo, nokuti nguva inovouya navo vose vari mumabwiro vachanzwa inzwi rangu. Varada kuti bwiro resubstitute uise varada kuti guva rawakajaira. Saka Bhaibheri riri kuti there shall come a time yekuti vanhu vakafa vari mukati memabwiro vachanzwa inzwi raKristu. Kana varinzwa vakanaka vachamukira upenyu unogara nokusingaperi, vakaipa vachamukira kutongwa. Chingobvunza munhu ari pasaidi kuti kana wanzwa inzwi uchamuka uri kudivi ripi? Zvimibvunzo nhando izvozvi zvinobetsera munhu kuti azvibvunze ega agoziva paamire. Saka bhuku raJohn richinyora riri kuburitsa pachena kuti chinonzi kufa, it is just but a layby and your destination. Kune kunoendwa kuchagumira gwendo, edza kufara nokusingaperi kana kutongwa nokuparadzwa. History ichivhagwa, twarega kuve neadress yevatadzi zvakare, nokuti kudii kudenga kunenge kwave nezvitsva. Saka rega tironde zvishoma. 1 Thessalonians chapter 4 verse number 16. Vatesalonika vekutanga chapter 4 verse number 16. Verse 16. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. 17. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudedzera kukuru. Underline vara rakati amene. Kana ukatsvaga meaning yevara iroro rinoreva kuti no one beside this one. Ndo zvinodava vara rokuti amene. So in other words, Paulo ari kuti kana yanyaya yokushevedzera zvine chekuita nokumutswa kwavanhu, hazvidi bishop wechechi. Hapana anzwa. Terera, kana yanyaya yokushevedzera rumuko rwevanhu, hazvidi gosa vechechi, pamusoro ivakuru vevakereke, pamusoro iva nezvinzvimbo. Nyaya yokumutswa kwavanhu inoda Kristu amene, nokuti kunyangwe newe unotoda inzwi raKristu amene kuti umutswe. Oza vanhu vanondihlisa nokundishamisa. Kune vanhu vakatobuda machechi vachibuda kuti uyu anzi anogona kuridza ngoma kudarika umwe, zvikatonetsa vanhu vakatorega kunamata Mwari. Kuna vamwe vanhu vakanzi ava mukoma ndo vanoridza bhosvo kudarika umwe, zvikatonetsa munhu akatopandukira sangano. But terera,
whatever might have happened muupenyu hwako, usabva pana Kristu, fira muna Kristu, nokuti seri kune kumutswa kwavatsvene. Now tiverenga bhuku raJohn chapter 11 pavhesi ya 25. Jesu vanonyora voti ndini kumuka noupenyu, unotenda kwandiri kunyange ukafa achararama. Kureva kuti zvogona kuitika. Nezuro ndiri kurangarira nchiudza vanhu kuti kurwara handiko kunouraya. Muripo here? Mhaka yekuti takatarirwa miganhu yatisingagoni kudarika ndo inoita kuti tife. Rangariraiwo kuti anokolapsa mumwe wacho anenge asina paanowa, but anotofa zvakoni. Moita na good night, mangwana makuseni, marara mose muchiti utano hwakaringana, mumwe unomuka wakafa chiri chando. Miganhu yakatarwa enda hakuna unogona kuidarika. Saka zvotsvaka vanhu kuti pavanosvika pamiganhu yakatarwa vasvike nyaya dzavo dzakanaka naKristu. Rumuko rwevakafa ruchiripo. Jesu anoti rega nimbodemonstrata in case pane vanhu vane kutenda kudoko kwekuti ndikashandisa mavara asingaperekedzwi nemienzaniso wezviito vanogona kusawisisa. Tiri pabhuku raJohn chapter 11 ndofunga. Enda pa verse number 23. Verse 23. Jesu akati kwaari. Jesu anoti kwaari, hanzvadzi yako ichamuka. hanzvadzi yako ichamukazve. 24. Background yechapter 11. Jesu waiti kana wada kutandara, aitandara kwana Lazarus. Anga ari shamwari yomoyo. Lazarus ndiye wafa, akunzi kwa hanzvadzi dzake. Je, Lazarus hanzvadzi yako ichamuka. Terera, ndoda kuti ubate pfungwa iyi. Chero shamwari dzaJesu dzinofawo. Muripo here? Noti kufa badzi. Kana shamwari dzaJesu dzinotomborwara. Muripo here? Nekuti Bible rinoti Lazarus wagwara, muviko wakaenda kuna Jesu, Jesu akasauya. Lazarus wafa, muviko ndokuenda, Jesu after 4 days ndopanouya. Tererai, kune vanhu vekuti kana munhu anobatira Kristu akarwara unohava achiti konai Mwari ambonyanyotadzei. Muripo here? Aizi nyaya yokutadza, inyaya yokuti rufu rwakapiwa nokuda kwechivi chakauya pakati pavanhu. Tese tikapiwa muganhu. Saka pamusoro yemaiguru, kana vanobatirawo Kristu vakarwara nokufa, musati Mwari watuka. Muripo here? Kana Mwari akatuka mukati memhuri yenyu, hakuna chipenyu chinosara chiripo. Hapana anzwa. Kana Mwari vakatsamwa kugumbuka kwekuda kukuratidzai kugumbuka mukati memhuri, hakuna unomira, vanopedza zvese. Saka Jesu wakutaura oti hanzvadzi yako ichamuka. Handinei napo ipapo. Enda pa verse number 39. Pavhesi 39. Jesu akati, bvisai ibwe. Marita hanzvadziyo akafa akati kwaari, Ishe, otonhuhwa zvino, nokuti ava namazuva 4 okufa kwake. Mukuona kwangu, ndiri kuda kusvika pamba pana Lazarus. Tsika inoti kana munhu avigwa, vanhu havaoneki vose. Ndizvo pane vanosara vachivaraidza vafigwa, vepedyo, hama dzepedyo nevavakidzani. Vamwe vanombomuka vomutsa vanhu, marara sei, vadzokera kumizinda, vozodzoka kuti vanhu vafigwa vanzwe vakadzirwa nevanhu varipo. Saka situation yekwana Lazarus, ndiri kuona dzimwe hama dzichiripo, ndiri kuona vavakidzani vachiripo. After 4 days Jesu ari kusvika navadzidzi, ndiri kutoona vamwe baba vachikwenya vakagara pasaidi navo. Zvikanzi ndiye aizviitisha Mwari yepano, patakamuviga aivepi? Mashoko mamwe chete mukati mavanhu ari kutaura nhasi, ari kuraramika. Kune vanhu vanoti anozviti ndi. Muripo here?
anoda zvikwanisa kauye anosviti ndiye shamwari yacho imi muchiti kudii. Saka vasvika Jesu vanongedzegwa vakanongedzegwa vataura nazvanzi yomufi. Jesu abva ati mukuona kwangu pakafa Lazarasi ndandisipo. Muzukuru akatanga kuchera paivigwa munhu handimuzivi ndimi munomuziva. Varume vakashanda kuchera kuva racho ndimi munovaziva handivazivi. The undertaker akadzikisa kofi nomutumbi ndimi munomuziva ina handimuzivi. Saka varume line up nokufanana kwenyu. Muzukuru akatera kuvambira mberi. Varume vakachera teverai. Undertaker akadzikisa newe mira mulaini. Handei munondiratidza kwamakaenda. Ndovaona varume vari kufamba vari kuenda pakanga paradzikwa Lazarus. Jesu paanosvikapo anoti varume akaisa ibwe iri handisini. Saka anoziva kurema kwaro ndimi, bvisai ibwe. Ndozvaverengwa nevhesi. Tiverenga uchinda mberi. Pa40 Jesu akati kwaari, handina kukudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari. Jesu obva ati, ko handina kuzvitaura here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari. Verenga. 41 Yes. Ipapo vakabvisa ibwe. Zvino Jesu akatarira kudenga akati, Jesu ndokutarira kutenga akati, Baba ndinobonga imi nokuti mandinzwa. Jesu haati Baba ndinokuvongai nokuti muchandinzwa. Halo, ane trust na Baba, ane bond na Baba. Mukati menyika yasviba, mukati menyika yazara rufu, Mwari anotsvaga vanhu vanotenda kuzita rake. Jesu anoti Baba, panguva inoi ndakushandisa the experience andinayo nemi. Ndokuvongai nokuti matondinzwa. Verenga. asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose. Ndozviziva ini Mwari kuti pandinotaura nemi hamuna zheve yakatsindikwa, munosindinzwa kana ndichitaura nemi. Mwari ari kutsvaga vanhu mumazuva okupedzisira vanopa testimony yaMwari anonzwa pavanotaura naye. Nai maiguru makaguma kutaura naMwari rini? Jesu anoti Baba ndozviziva kuti maisindinzwa. Verenga. Asi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba. Izvi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba. Kuti vatende kuti makandituma. Kuti iva vazive kuti makandituma imi. 43 Yes. Akati areva izvozvo. Anoti areva izvozvo. Akadanidzira nezwi guru. Anodedzera nenzwi guru oti, Lazaro buda. Lazarus buda. 44 Terera zvataugwa neshoko. Rinoti Jesu wakadedzera nenzwi guru akati Lazarus buda. Muripo here? Kana vanhu vakafa havaende kudenga, vanopinzwa muguva. Muripo here? Dei vaenda kudenga, akadzidza murume ari kutaura uyu aigona kuti Lazarus buruka, but anoti Lazarus buda, zvoreva kuti aive mubwiro. Muripo here? Une vanhu vanoti hama yedu yafa, musanyanya kuchema, muchamutadzisa kuenda kudenga. Muripo here? Chero iro Bhaibheri rinoti chemai asi musachema sevasine tariro. Pamunochema chemai muchiziva kuti seri kweguva kune kumutswa. Saka panapa anoti Lazarus buda. Kaverenga statement ine Bhaibheri inoti akanga akapombwa nomucheka akabuda. Yanga iri tsika yavaJudha kuti kana muJudha akafa asati avigwa aizogwa zvinonhuhwira, oputigwa nemucheka oradzikwa. Pfungwa imwe cheteyo ukaironda kubhuku raLuke chapter 23 kubva pavhesi ya50 chidzika, madzimai aya Jesu afa vari pamuchinjikwa, vanoti rega tiende kunotora zvinonhuhwira kuti tiuye timuzore. Vhesi yobva yazoti vakazorora neSabata vachiteerera murayiro, but zvavakanga vachida kuita kunotora zvekuzora zvinonhuhwira, zvinoyo zvimwe chetezvo zvakaitwa pana Lazarus. Saka pfungwa iyi iri kuburitsa kuti kana munhu akafa haaendi kudenga asi anopinda muguva. But nhoroondo yekumasure yaratidza pachena
kuti Jesu simba rakumutsa vakafa anaro, akatombo demonstrata, saka iye anozvigona. Nemhaka yeye achizvigona, Revelation chapter 1 verse 18 inoburitsa pachena kuti ndakanga ndakafa asi ndine key dzerufu neHadesi. Terera, siyanai netsika dzekutambisa shuga, mosiyana netsika dzekuuraya mbudzi nemombe padzisingafaniri kuurawa, mosiyana netsika dzekutema miti muchiita zvirango zvekudzora mufi mumusha, muchiita zvirango zvokurova makuva. Nemhaka yei ane key dzerufu naHadesi akakwira kuenda kudenga. Statement yeBhaibheri haisati yatinyorera kuti wakadzoka achiri muzhira, saka muchakinura guva nei the master key yakaenda naye kudenga. Anoti ndini ndine key dzerufu naHadesi. Ndoda kuti uteerere chinhu ichi. Chero ukanamata zvakadii kuti rufu rwumire, haruzomiri nekuti ane key dzerufu akaenda kudenga. Halo? Kureva kuti as long as Kristu vasati vadzoka, rufu pakati pavanhu ruchange ruripo. Rega tizorore tiri pabhuku raEzekiel chapter 37. Chingoverenga hako verse 1, verse 2 na verse 3 tinamate. Ezekiel chapter 37, verse number 1, 2 na 3. 37 verse 1. Ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu. Akandibudisa nomweya waJehovha. Akanondiisa pakati pomupata, iwo wakanga uzere mapfupa. 2. Akandipfuudza napakati pawo kumativi ose. Tarirai, aivapo akawanda kwazvo pakachena pamupata, uye tarirai akanga akaoma kwazvo. 3. Akati kwandiri, mwanakomana, mapfupa awo angararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha munozviziva. Ndokudenga vakumbure kuverengwa kweshoko. Ezekiel ari in the valley of dry bones. Anonzi mwanakomana, mapfupa aya achararama here? Zvikanzi Ishe ndimi munoziva. Zvikanzi profitira mapfupa aya. Kana uchiverenga uchidzika nayo chapter 37 inoti pakaiswa marunda, pakaiswa nyama, pakaiswa ganda. Papedza ipapo ukadzika nayo uchinda kunana vhesi ya 9 inobva ati pakafuridzigwa mweya, mapfupa akararama. Pfungwa iri kuna Ezekiel chapter 37 ukanoironda kuna Genesis chapter 2 ichakuburitsira chimiro chekuti chatinoti munhu chi combination dust of the ground plus the breath of life. Ndo yakataurwa apo. Tine hama dzakati dzichienda kuJoni, ndobva dzayambuka muna Limpopo muna Zambezi, zikadyiwa namakarwe. Rimwe garwe rikatora imwe pati richienda uko, rimwe rikatora pati richienda uko. Zvogoneka kuti zvadaro zvese zvakaitika, but pakupedzisira Bhaibheri rinoti pfupa rimwe papfupa raro, ganda rimwe paganda raro, kureva kuti Mwari wachadeedzera. Zvikara zvicharutsa zvazvakadya, nyama imwe neimwe ichienda panyama yayo, pfupa rimwe nerimwe richienda papfupa raro. Hopi hatinayo seri kweguva. Mwari wedu ndi Mwari wakatendeka, wekuti kunyangwe rufu rwauya kune tariro yatakatarisira yavanhu vanonamata muna Mwari. Dakunamata pamanheru anhasi nemunhu akafanana neni ari kuti Mwari, ndoda kukutendai chekutanga nokuti muri Mwari anoziva. Whatever God knows, he knows. Ndo zvauri kunamatira izvo zvokuti Mwari ndokutendai nokuziva kwenyu. Boka rechipiri randoda kunamata naro iboka ravanhu vanoti Mwari, taneta nerufu kusvika tatsvaga kuti kwa mukati memhuri yedu nengari yei rufu rwanyanya kutambira imomo. Nhasi kutaura kudai tine mubvunzo kuti rufu rwanyanya kuwana comfort zone mukati memba yedu. Pamwe pacho Mwari takutokutukai
Pamwe pacho Mwari takupai mibvunzo kuti kwatanyanyota vatadzi vakadiko kudarika vamwe vanhu, rufu zvarawanda mukati medu. Muri kuda kuti Mwari tipei kutenda nokuziva kuti kuseri kwerufu hama dzedu dzichamutswa. Boka rekupedzisira randoda kunamata naro iboka revanhu vari kuti Mwari, rufu rusati rwatishanyira, isu toda kukusarudza isu. Vhesi yati vakafa havarumbidzi Jehovha. Toda kukurombidzai panguva yavapenyu, panguva tichiri kuverengwa nyama nemweya zviri pamwe chete. Uri kuti iwe, ini Kristu handisati ndamugamuchira. Kekutanga mukati meupenyu hwangu noda kumusarudza semuvambi nomukwaniso wokutenda kwangu. Andibetsere pagwendo gunorema. Kana ndikanzi ndafa, ndife ndamusarudza nyaya dzangu dzanaka. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nokuti muri Mwari. Toda kutendai kuti hamushanduki kubva panzvimbo yenyu nemasituations anosangana navanhu. Maburitsa pachena Mwari kuti rufu ruripo uye Satani ari kutsvaga nepaanogona napo kuti rurambe ruri pakati pavanhu. Mazvitenyu Mwari, matitsanangura kuti kunyangwe rufu rukauya kune kumutswa kwevakafa. Ndobva mazviburitsa pachena kuti vamwe vachamukira upenyu hunogara nokusingaperi, vamwe vachamukira kutongwa. Zvo vana venyu vamira netsoka Mwari, vari kuti kana rufu ruchiuya ngarutiwane takamira pana Kristu dombo ramakore. Vaitirei zvakanaka. Zvizhinji zvichavawira zvichitsedza kuvapingaidza mukati megwendo gokutenda. Musatendera wakaipa kuti vavabvutire kutenda kwavo. Vaitirei zvakanaka, varopafadzei. Matendera nguva yerufu kuti ivasvikire, ngaivawane vakakwana pakukubatirai. Ndakutendai nemuziyo wenyu wati aiwa Mwari, toshuvira kuti tiperekedze kutenda kwedu muna Kristu nezhira yerubhabhatidzo. Vaitirei zvakanaka, musimbise decision yavo. Kana mune chimwe chamungavaitira kuvachengetera upenyu kusvika vazadzikisa zvavanoshuvira, mavaitira izvi zvichateiwa naSatani. Musatendere kuti vazvigwe vari ivo. Chivarwirai hondo dzavanga vachifanira kugwa vega, asi nemhaka yedecision iyi mumire panzvimbo yavo. Mindiro yacho Mwari ndeyekuti pakupedzisira naivo zita ravo riwanikwe rakanyorwa mutsamba revanopona. Zvaita zvaperera Mwari, shuviro yedu ndeyekuti tiwanikwe tese mubhuku revanopona. Ndomunamato wangu wokutenda kuti matinzwa muzita raKristu Jesu. Amen. Hatinamu shapanyika, hatifari kuva pano zvinofadza mweya yedu kutsvaga musha unouya, kutsvaga musha unouya. Hatinamu shapanyika, tinodamu shari kure sitarawo Zioni unopenya nguva dzese, unopenya nguva dzese. Musha une runyararo, vafambi vachazorora, daindine mapapiro, daiuya ndizorore, daiuya ndizorore. Mweya wangu chinyarara, Mwari anoziva nguva ndichaita kuda kwake, iye andipa zororo.
pazororo mweya wangu chinyarara Mwari anomziva nguva ndichaita sekuda kwake iye ondipa zororo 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 iye ondipa zororo. Musha unosimbirwayo umo musina urombo ude wakakomborerwa tozo rora tese umo rinda wakati wira rinda wakati wira rinda usingashori kuti utoro waremba uyo wapirwa na Mwari musha uyo unonisa rinda usashore rinda wakati wira rinda wakati wira rinda usingashori kuti tira ine minzwa funga akaitakura kuti moyo watambudzwa nani ye wakatambudzwa rinda wakati wira rinda wakati wira rinda usingashori ramba wakatsungirira usarege kunamata kuzorora kwaswedera rinda usashore rinda wakati wira rinda wakati wira rinda usingashori rinda wakati wira rinda wakati wira rinda
rinda usingashore